dzimwe dzenguva aitofonerwa ini ndiripo nditonzwa inini kuti munhu akaita sei akutofonerwa. Hello family, welcome to Slick Media TV, Panyaya Dzisina Basa podcast, and I am your host Slick Nelly Kwan. Yes baby, ndauya ndine nyaya munozara ndinouya ndine nyaya dzisina basa. Kutoshaya kwadzo basa ndokunoita kuti ndiuye nadzo pano. Nyaya yedu yanhasi ndiye mukomana murume in fact wekuMashonaland Central anoti iye akatorerwa mukadzi wake nemuchina pa Mount Darwin Mashonaland Central apo. Nyaya iyi guys inotaka kusiririsa because zvinonzi nechikomana chikomana chinoti inini ndaigara ndine mukadzi wangu ndakapiwa mukadzi wangu naatezvara vakazenge vozouya chiza izwa kashamwari yangu mari yako yawakabvisa 1 USD yaka expire so ndauya kuzotora mwana wangu ndiende naye. Just imagine warora atinoziva kuti kurora akuperi apo unonge wakabvisa maybe kana ka 4.5 waibata wabvisa ka 4.5 uchiti ndirege ndiendese kuna atezvara chichichi ndozopedzisa because ukapedzisa yese vanhu mwamwandu pachishona chinovadoti and that's being disrespectful unonge waratidza kuti washora dare nyange kanzi 15,000 unayo akufanira kubvisa yese 15k waibata pachikomana chakabvisa 1k chakagara nemwana zvisinazo atezvara vanenge vakazopenyerwa nemari yemuchina. Uyo muchina anetsa runzi akabva atozozvitumidza zita rekuzviti tembo. Anzi ukasvika kumandauro eni ukangoti ndinoda kuona tembo apabude munhu mutema apatombobude kana munhu mutema panobuda muchina. Chinhu chinondinakidza manje panyaya iyi ndechekuti inzwa kamunzwe muchinese uyu haagone shona anenge ana interpret. Saka kana muri murudo machena zvezvo chimbonetsofamba sei because rudo harizoti nyaya yenge ina midhumendi ngamuchitaura nyaya pepai baby what are you wearing umvishinga anzi naye makapfekei ndakapfeka ndoblas red aiwa zvisinazvo ngatizvipindire munyaya tizvinzwire mukomana achitarita stori yake kuti zvakafamba sei chii chakaitika ende zviri kuperera kupi. Zita rangu ini ndonzi Chomo Chiweka. Ndemwe chakaitika ndechekuti musikana uyu akatanga kudanana naye gore rapera muna June. Ndadanana naye muna June gore rapera. Ndikabva ndabvisa nhumbi yangu ndakampa nhumbi yangu. Iye akandipa yake. Andipa yake vabereki vake vanditi mudzimai wako unofanira kuzvichengetera wega. Pane chekudya, pane chekupfeka, chekufuka nechekuwaridza zvese ndiye unofanira kuita. Saka mudzimai wangu uyu ini ndazvichengetera ndega. Ndazvichengetera ndega mudzimai wangu. Ndakazororawo muna November gore rapera. Ndarorawo muna November gore rapera. Ndobva ndatakura mudzimai wangu ndobva ndaenda naye kumusha. Ndaenda naye kumusha ndikapiwa musha wona amai. Ndapiwa musha naamai. Iye mudzimai wangu bva ati gandifonera vabereki vangu ndivazisa ndapiwa musha. Ndibvafonera vabereki vake achivazisa ndapiwa musha. Avafonera vabereki vake ndapiwa musha achivazisa. Vabereki vake vakamutoya utoro poto kuno nemari yechikafu. Akabva auya kunotora poto ine mari yechikafu. Vabva atombatira futi. Ndakazama kuteverawo inini kuna atezvera wangu kuti ndakuda mudzimai wangu semunhu wamataura wamapashoko kuti autore mari yechikafu ndipoto. Ndakaona kuna chakabuda. Ndakatumawo sadombo wangu inini ka 7 times kuna chakabuda. Vakatanga kundipomera mhosva yekuti inini ndakatuka atezvera wangu nambuya wangu. Ini ndasina kutuka. Ndakazama kuwafonera mbuya wangu naatezvera wangu kuti handi kwacho kwamukundipomera kuti ndakatuka kwacho. Vakaramba kuti tiende. Ndakaramba ndichipusha chete kuti atezvera wangu handiwo ndoda mhuri yangu mudzimai ndakuda mudzimai wangu sezvo nguva yareba hapana chikafamba. Atezvera wangu nambuya wangu vakatanga kundipomera zvimhosva futi kuti ndakatuka. Ndakavati handi futi kupi kwamuta kwacho ndakatuka. Handi ndakaona hapana chakabuda. Ambuya wangu naatezvera wangu vakatanga kutuma mudzimai wangu kwandisingazivi vaiminisa kwachibondo vachimunisa kudhariro vachiti ndikuenda kumunamato. Vakamutuma unalala panze kwesoko ini hapana chandaizivawo. Ambuya wangu naatezvera wangu vakatanga kuzondifonera kunoko kuti mukuwasha tikunzwa kuti kuno kuti akarodza mudzimai wako. Ndakati baba zvamu kuti aina handisi kuzviziva kuti makarodza mudzimai wangu. Shoko rakatanga kutenderera.
kuti mudzimai wako arohwa. Ini ndakazotanga kuzotsvagawo nyaya iyi kuti ndizive kuti mudzimai wangu ichokwadi kuti arohwa. Ambuya wangu natezvara wangu ndakatovasvikira pamba pavo inini. Mudzimai wangu achitofonerwa nemukadzi wekumaChina ikoko. Aitonzi iwewe ropa rawaenda kutorwa nhasi iri murume wako muChina akutora kuti ropa iri riri right, asi dzoka futi uende kutesitwa ropa. Mudzimai wangu akaramba akati inini handikwanisi kuti ndiende futi kunotorwa ropa ikoko sezvo ropa rangu rabuda zvakanaka. Atezvera wangu akabata foni vakatanga kufonera muChina vakatadza kunzwanana pakutaura. Vakazofonera futi mukadzi uye aifoniwa uye vamufonera mukadzi yewe. Atezvera wangu akati iye muChina wacho ngaachirega kuuya kunoko, ini ndini ndakushuya ikoko mangwana kuti tigare dare. Nyaya dare kwakatonzwa kuti kwakatogariwa dare ikoko. Ambuya wangu naatezvera wangu vakatoenda ikoko. Mushure monge ambuya wangu naatezvera wangu atonzi mimi achida kuona kumaChina. Mushure monge muChina uyo atoudzwa kuti munhu wakarodza uyu mukadzi wemunhu. Iye akazotanga kundifonerawo achindibvunza kuti nyaya wakainzwa kupi. Ndikati nyaya iyi ini ndingoita kubvunza iringotenderera kuti iwe wakaita se wakarodzwa. Amai vako iwewe nababa wako iwewe vaizokutuma sei uchienda iwe pandisingazivi nyini vasina kundikumbirawo. Handini ndakatobvisa pfuma yangu here ndichitokurorawo. Dai vaizoti ndiri mukuwasha wavo vaitadza nei kundiremekedza kana kundikumbirawo. Yamhosva here yekuti amai vangu nababa vangu vakakupa musha kuti ubikewo pako tasi nhasi unozva zvakaita kuti wakukutuma kwandisingazive ndakunzwa mashoko ekuti wakarodzwa. Saka nyaya iyoyo yekundidzimba mwoyo. Saka ndandichikumbirawo sezvo iwewe ndiwe wakataura kuti ini ndambonotora poto kumusha. Ndakuchikumbirawo amai vacho ngavachikupa poto nemari yacho chikafu kuti ndigone ndichidzokera kumba kana pane zvimwe zvichishupa. Ndakuchikumbirawo kuti vagone vachindibudirawo pachena. Because sadombo anoita kuuya ndamutuma ka7 hakuna chabuda. Ndatuma committee member yaSABHU ka4 hakuna chabuda. Ndatuma amai vangu hakuna chabuda. Nhasi uno amai vako iwewe vakundipomera mhosva yekuti ndakakutuka. Vandipomera mhosva yekuti ndakakutuka vakunditi nhasi unoshuya tore mudzimai wako. Ndayakukutora iwewe ndayakukutora. Vakunditaura kuti mukwasha wangu ndoda kumupa peace order. Saka zvinokwanisika here kuti ndikukutora iwe wataura kuti wada kundipa peace order. Baba wako yeti iwe vakundipomera kuti mhosva yekuti nini ndoda kukubaya nebanga. 1 2 ndoda kutora zvipfeko zvako zvekuti ndikugadzira. Saka simba rekuti nini ndikutore ndorwana pupi kana vachindipomera zvese izvozvo. Zvinotora kundinetsana kundishungurudza. Hapana mukana kuti nini ndigone ndichikutora because ndinogara newe sei kana vabereki vako vachindipomera kuti iwewe ndoda kubaya nebanga. 1 2 ndoda kutora zvipfeko zvako zvemukati kuti ndikugadzire. Iwewe ndakakufonera 1 ndichikubvunza iwewe kuti kona iwe kunyaya yekutaura iye kuti inini ndada kukubaya nebanga. Ndakakufonera 1 ndichikubvunza nyaya yandaita kuti ndoda kukubaya nebanga. Nhasi unowanda kukubvunza panapa wakundirambira. Kumashure pese uku pazvaitawo nababa wako namai vako newe muchitsigirana kuti inini ndoda kukubaya nebanga. Mashoko iwewe wangaiwana kupi? Nhasi unowo wakundirambira kuti inini ndada kukubaya nebanga. Saka hazvikwanisiki kuti inini ndigone kunenge ndichigara newe. Chandakire inini chipanapa ndechekuti ndakaenda kwaSABHU ndiende kubvukisa nyaya yangu iyi kuti gonenge ichizomirirwa naSABHU mangwana. Because nyaya iyi yandinetsa nditambudza. Asi mukadzi paakatorwa achiendwa naye kwabereki vake vachitoda kumutengera poto yoda kumupa mari yechikafu. Imimi semutariri wemhuri mamusina kwanisa matengerwa here mudzimai wenyu poto uye zvekare muchimutengera chikafu kuti azosvika pakutorwa nevabereki vake? Inini ndikangoti panguva iyo ndandisingazvitarise kuti ndichapuwa musha but ndakangopiwa musha. Ndapuwa musha zvese zvekudya nevabereki takapuwa. Tapirwa zvekudya nevabereki. Ndakamuti iwe chisara pamba panapa. Because inini ndakachira gomba rangu maini kwedu kuna ndiri gomba rangu raipenya mazuva yaya. Ndachira gomba rangu ndikamuti iwe chisara panapa zvemazuva maviri. Rechitatu ndikase ndodzoka. Ndokuwedzera mari yechikafu kuti ndirambe ndichienda kubasa. Because panapa hazvikwanisi kuti ugare nenzara. Uchindipa gasi rako ndokutakurira. Ndonokufirira gasi rako iwe. Sezvo wapiwa musha uri munyowani wake nechiri kukuremera. Unogona kubikira mumbomo. Iye ndobva ati inini kuti ndisara supanidzika.
amai vana baba vanditi yautore poto ndikati inini pazvino kuti ndikutendera kutienda ina handisi kutendera kutienda rega ndichiudza wamai nababa ndinzwe kuti vanoti kudii zvanenge vandipindura ndio zvondoita shuwa ndakaziswa namai nababa kanokarika katatu amai nababa vakati murora hakuna kwaari kuenda kechi4 ndopakazoti murora ngawe kuno shuwa akasedzwa namai nababa ashedzwa namai nababa anobva apinda mubhedhu unobva abvunza kuti murora tanzwa kuti mafoni vabereki venyu kuti yamutore mari yechikafu nemapoto zvikanzi shuwa baba amai nababa vandifona kuti yautore mari yechikafu nemapoto kanzi angoraita hapana chakaipa ini michiendai kuenda kwamaita isu hapana chaita kunyimai pano inge watataura kuti kana pane chamashaya chakushoterai munhu yakwatiri tokutaurai asi kupai musha ndomosha chekuta kudzinga here pamusha shuwa baba namai akazoti mimi chiendai tongotarisa kudzoka kwenyu. Asi imimi mai nababa pavakakupai musha hamuna kukwanisa here muchikunge muchipiwawo zvekare mapoto ekuti munge muchibikira kuti mudzimai asange achiendawo kuti anopiwa poto kuna mai vake? Zvese takapuwa pachisinopuwa pakune sipo yogezesa, sipo yekuwachisa, mafuta ekuzora, mafuta ekubikisa, ingave hupfu, mapoto zvisitapuwa. Saka poto yanyodiwa ndeipi? Poto yanyodiwa nzi yandapuwa yaita hombe ndoda yakaita diki. Yakabvaendera kumba kwavo. Yakabvaendera kumba kwavo. Mushure mekunge vaenda kumba kwavo ndipo murumba vakabva varoorwa kubva vanorodzwa kumuchaina kuti vanga vari baba namai vakatouya vakabvisa mari kuti muchaina akabvisa mari kuna baba namai kuti vakanga vakutogara vese here kaunti mune kuziva here kwamuri kuti vaigara vese vese vanga kurarama vese sei nemuchaina zvizvo mamuchiti mamuchimba kuguhwe kuti mudzimai wenyu akaroorwa. Chakaitika ndekuti mazuva atikauya midi December kuchibva kusohwe tauya kunoku takambotiraramei tese chakaitika ndechekuti nandikamutengera foni yanga ndikamutengera review akabva abvisa line yemufoni akabva ati foni yangu yapinda nomvura ndikamati andipe foni ndise ndigadzirise mazuva ino pandikatanga kuona situation ndandakunza mahunga ekuti munhu akuti akufambidzana nemuchaina kunza mahunga ndobva akatengerwa foni nyowani akatengerwa neline rimwe atengerwa rimwe line zvezvi zvakandamutengera nene zvevi kuti ndichizviona zvakafamba sei handina chandakasi chandakagona kunge ndichiwana. Muchiri kugara mese? Tichiri kugara tese. Ukureva kuti chakanga chaenderwa haisi poto muchaina anga aenderwa? Ndo story bunu zvandiyangataenderwa because nyaya yemuchaina kai yakatanga kutotaurika ini ndisati atomboroora ndichitofambidzana nayo. Mainzi kudii? Achinzi muchaina auya kumba ukada kuti ndiende kushanda ikoko ndopakatangira nyaya yekunzwa nyaya yemuchaina. Ndauya naye kuno kudharo rino akandiudza kuti muchaina uya ndoenda kubasa ndoenda kushanda mumachaina. Takatopinda mumba sisi vake na mai neni takapinda mumba takakurukura nawo ipi iwe ndikatoti muchembere ndauya nemurora wenyu akutoti adaenda kubasa kumachaina zvino inini ndaramba kuti aende kubasa akutoti adaenda kubasa kunoshandira mari inoita 630 ndiadaenda kushandira mari kuti agona kaidzura mari manje zvino akaenda kubasa kunoshandira mari 630 anoshanda mwedzi mungani kana kuti nguva yakareba sei aiwane mari ipi mari iyoyo ndofunga iye akaramba akasimbikira pokuti adaenda kunoshanda ndikati hai ini izvo handizvikwanisi zvokuti muende kubasa ndichandikuziva ndechekuti mimi muri kuvabereki venyu mimi ndichandikuziva shuwa takabuda mumbamu akabva ati ainini handina chikafu chekuti ndidye ndobva ndabvunza amai vangu nasisi mbomo kuti ufu kwamai mari kutengeswa mari akati ubva ati surprise yaweni asi anogona ari $10 ndikati alright tichibuda tendese ndinokutengera ufu shuwa takabuda mbomo chingosvika pasera pambva ati ini zvokupfuwa chanditara shuwa ndikangoti hapana ndofunga takafamba kubva pese apa takadai takadzika ndaenda zvinokweza uku aindituka handina kunge chandikagona kunge ndichiita. Asi imimi mukoma hamuzvifungiwo here kwanda munozvika nguva yekuti makanyatsodhagisa kusvika mapurifaya kuti zvichida pamwe munogona makatora imimi musikana wemuchaina vanhu vagara vanenge vachifambidzana kuti handi makazopindira pakati pedoro ramo? Uyu munhu inini handinopindira pakati doro ramo because panguva ndikatanga kufambidzana ika muchaina angasina tombowanika iyeni angasina kuno. Sakuda kuti muchaina akazonga kudana nemudzimai wenyu maakugara naye? Ndakutogara naye inini. Asi mudzimai wenyu pamaimubvunzawo nhau idzi pamaidzinzwa neguhu kana kuti nemahunga ekuti ari kufambidzana nemuchaina aikupindurai kuti kudii?
iye pachake airamba. But dzimwe dzenguva aitofonerwa ini ndiripo. Nditonzwa inini kuti munhu akaita sei akutofonerwa. Matanho api amakazama kutora panguva iyoyo maziva kuti ndo zvainge zvichiitika inini kuti munofambidzana nemudzimai wenyu wamainge muchigara naye? Ya mazana ndikatora inini ndakauya panapa ndakazivisawo ana mukoma naamai kuti ndonyari papi kuti panapa ndo zvandikusangana nazvo. Ndakatakurawo mashoko yangu ndikaenda kuzivisa sadunhu wenzvimbo ine kuti ndonyari ndikutambira naye kumudzimai wangu. Asi mimi chokwadi chekuti zvashuwa mudzimai anga akarodzwa munacho here chekuti vakatombogara vese here vanavo munganyatsotsanangura here kana kuti tichekesera vakatombogara vese vakatomboita mhuri here zvakafamba sei? Chakanzwa muri mudare ramambonya maropa muchanangura navo inenge ine chekuita kunzi bvisa zvinhu zvakaisa mudumbu wemwana wangu nekuti asi handina kunzonge muchinyatsoidonongodza muchinge muchitsanangura nemo kutinge tichinzwisa kuti zvakafamba sei. Ya nyaya iyoyo ndeyekuti inini ndakatovasvikira vari pamba pavo pamusha wavo chero vari kurama vari vaitotaura nyaya ipi. Musi uyu ndakabuda kuseni chibva kumaini handifonera kuti vandipe mari yechikafu. Ndobva ndaenda kumupa mari yechikafu ine $25. Ndobva ndadzoka kubasa. Ndadzoka kubasa ndobva ndati amane ndobva ndazama kumufonera masikati ese angasiri kudaira foni. Masikati ese ndizama kudaira. Yeti apo ndanga ndine mashoko anga ndotambira nini munzeve dzangu inini kuti mukadzi wako iwewe aenda kutestiwa ropa nhasi. Saka ini manheru ndobva ndati ari musi munhu akasingadaire foni rega ndichitevera ndiende kuona kuti mumwe wangu awane chokuti aite adye. Ndakatevera shuwa kumba kwavo. Ndasvika pamba pavo. Ndichingoti ndisvike pamba pavo inini. Iye mudzimai wangu anga apa foni. Nemuchaina? Nemudzimai waitanaye ndainapureta wake muchaina ndowaitaura naye pafoni. Ukureva kuti apa vaifambidzana vakasingakwanisa kuti muchaina nemudzimai wenyu vange vachitaudzana. Paive nemunhu aipinda pakati pavo kuti vange vachinyatsonzwanana. Paive nemunhu aripo mukadzi aivepo aive pakati pavo vari vaviri. Saka mukadzi yeye ndo akatanga kuti akamufonera mukadzi wangu inini. Aiti murume wako kuno kumarizotsi ako iwewe waenda kutorwa amaona kuti ari right. Asa kuti dzokera futi uende kutorwa futi. Uyu mudzimai wangu akapenda kuti handikwanisi kuti ndiende kudzoka kunotorwa futi. Because marizotsi angu kana ndikadzokera mangwana zvangobuda ari zvanongodzoka ari. Saka marizotsi aya kutorwa kweropa uko zvii zvaida kunge zvichizoitwa mushure mekunge vanhu vatorwa ropa? Manzira ndakaita inini ndakanzwa kuti vanhu ava vakamutoresa passport nechitupa. Vakamuchinja makore kuti vagone kwaita sei vagone kwaitenda. Kuona kuti mudzimai wenyu manga akutoenda kuchaina? Anga akutoenda kuchaina. Mugara kuchaina? Ndokwanga akutoenda. Saka vakazomira sei kuenda kuchaina? Yakaitika ndeyekuti chakazoita kuti vamire nyaya ndekuti kuno kushoko rakatanga kutendera kuno. Baba wacho ndobva wazviziva kuti kuno kushoko ndakaita seni ndakuriziva. Because nyaya yaitotaurika pamabhawa pese pavhika pamese muvheji mumwe yanga yazara anga yatendera kuti munhu wakunzi wakarora wakavena naye mukadzi wechi mukadzi wemunhu. Zvakunzi mukadzi wemunhu ngaadzoke ndopakabva adzoka vanga kuti vanhu vangasiri munzvimbo ineyi vanga kuti varame vari kulala panze kundi kwanga watenda vasiri munzvimbo ineyi vakutogara vese vababa naamai baba naamai vakutorarama vese vari nzvimbo iyoyo. Saka shoko panapa ndikatitambire nini kuno kuti ndozvipo atizvo rangu abva tanga kundifonera nini ndikavarambira ndikati anyaya handizivi chandikuziva ndechekuti mudzimai wangu inini makamubata nemari yechikafu nepura ari kumusha kwenyu zvandikuziva. Asi makazombozama here kuda kunobvunzawo atezvera muchinge muchinocherawo manzwa kuti mudzimai wenyu ari kulala panze moendawo pamba paatezvera munozvishuwa here kuti mudzimai wangu aripi kuti munge muchinzwisa kuti zvii zviri kutora nzvimbo kana kuti pachivanhu chedu kana kuti pachikaranga chedu panhau dzekorerana tinoziva kuti pane anenge ari pakati pemukwasha nana tezvara vatinoti munyaya kana kuti sadombo. Sadombo iyi ndakamutuma ari kuita ka 7 times. Sadombo pandaimutuma inini havaigona kunge vachimugamuchira vakaziva kuti sadombo ari kuuya vese vaipera kubuda pamusha unonzwa kuti mumwe ari pakati mumwe ari kwakati. Saka dombo aingosvika ngosvika kudzokera asina ariziva kuti awani. Asi mimi mudzimai wenyu paakaenda uko anga akazvitakura here zvazvakamira sei sevanhu vanga vachigara vese? Kozi tichinzwa muchitaura mudare muti munotaura nhau yepamiri munotaura nhau yekuti zvichida pakazotaura kana nhau dzekunzi bvisa zvawakaisa mudumbu memwana wangu. Pamuviri anga avanapo patosvika 3 months pamuviri panga anapo. Saka handina kuzoziva kuti pakazofambawo sei pamuviri pacho. Kupa izvonzi atezvera bvisa zvinhu zvakaisa mudumbu memwana wangu ndiani aiudzwa mashoko aya? Interpreter wacho ndiye aiudzwa mashoko yapi.
ndiyaiudzwa mashoka pari pafoni inatezvera wangu inini ima mutoripo zvichiitika izvo ndichitonzwa nditoripo kwa mwana ukwanisa kumabvunza kuti baba zvii zviri kuitika sezvo mairamba nhau idzi ko zvamakuti zvichibvisa zvakaisa mukati medumbu remwana wangu akazviisa sei zvakafamba sei inini handina kukwanisa kuzvibvunza ndakangowasweresa chete ndobva ndatotenda ndobva ndadzoka kunoku ndadzoka kumba kunoku ndobva ndaudzawa mai kuti amai ndo mashoka andasangana nawo patezva wangu asi zvadaro mune here zvimwe zvamakazozama kunge muchizama kuti munge muchiita naatezvera munge muchinzwanana muchiyanana musati mapinzana mumatare asabhuku kuzosvika kudare ramambo inini ndakazama kuzama kwandakaita ndekwekuti pandakatambira mashoka aya Sadombo ndakaramba ndichimutuma Sadombo hakuna chakabuda ndakatuma komiti member yasabhuku naamai vangu hakuna chakabuda inini wacho mvune ndega ndaitoendawo hapana kana ziva kuti andakawana vaingondinzvenga nevachimwe ndipenda penda tikati machaina aya itsika yawo here kana kuti vakatanga kungopfimbawo mudzimai wenyu kwandi vagara vanozviita kuno kudonho rino ndisingaziviwo sevanhu vatanga kurarama nawo pari zvino asi mumanyanyodzamisisa pfungwa dzenyu ichiitiko ichi chiri kubatai zvakadini uye chiri kukudzamirai zvakadini inini mukoma chinondidzimba nekuti vandigere navo panharaunda yese ino vanoziva mararamiro andaita naye munhu kubva pakutanga kudara naye nini ndindoichengeta munhu kubva muna June gore rapera kusvika ndiroore ndindaziva kuti munhu anda kudyei anda kupfekei anda kufuge zvese ndindaita yeti ndobva ndamuchengetesa mari kai mari iye ndeipesa paibvuma ishuwa mari akandipa sisi vakanga vagara apa ndivavo ndivakamutakura kubva kuno kwachanei kunomuratidza kumusha ndivakamubvunza zvemari kuti mari ikutaurwa nemurume wenyu 630 munoiziva here akabvuma shuwa akati mari ndeiziva ndakazama kutuma muzukuru nasisi wake kuvabereki vake vabereki vake vakati ngauye atorege mari yake zuva rekuti zuva randikanobvisa pfuma yangu inini nichibvisa mari yangu inini 400 years ndozuva ndikatanga kunzota panapa pasina mari ndanzota pasina mari vakanditi mukwasha toda kuti tikudzorere 400 yako yakaita yekukarura iyi yavabvisa iyi kaita hazvikwanisike baba kuti mari andabvisa ndichikanda muplate ndoyo mondidzorera futi vakandipa mari inoita $50 kuti mukwasha tokumba urege rusori pamari yese yatakashandisa asi mimi panyaya yenyu munofunga here kuti munokwanisa kuibuda uye zvekare munokwanisa kunge muchikunda muchome kunge achizvara venyu chiona mudare vachiramba kuti mwana wedu haana kunge akaroorwawo nemuchaina mune umbowo here unobatika unokwanisa kugutsa dare ramambo inini ndiri kutepa kwandaita ndiri rekodhi yandinayo inoratidza kuti shuwa vakarodza tinoda kuti vakatoita mafidhlongo zvatinoita vachikaranga chedu chivanhu zvekuti grosari ndichizvezvo zvakatobviswa kuti zvakatoendeswa kwaatezvara venyu apa mimi achiri mudzimai wenyu pakuziva kuti zvegrosari chichi vakabvisa rebhati mari ndo yakabviswa vamwe vanoti 800 vamwe vanoti 1000 vamwe vanoti 1500 asi mimpari zvino ukama hwenyu nemadzitezvara enyu hwakamira sei pari zvino hatisati tikumboona asi chandave kutya inini ndave kutya kuti se vanhu vanogara vachindipomera mhosva dzekuti ndatuka ndaita sei ndakutya manje handigona kunge ndichanana navo kandiwirana because vari kundipomera mhosva ndaituka so kwandaituka kwaita ndaituka kwacho ndakavafona ndakavati handeiko chikwadi checho kuti ndakatuka ini chibude pachena vairamba kuti tiendeko pamainge maituka mashoko ekuti kudii havasi kubudisa mashoko ekuti ndaituka kuti kudii ndopandikavati baba namai nandikumbira kuti tiende pambuya wenyu kwemukoma wamai wenyu pamuti wandakatuka inini weitese tiende kuti watauririswa ini ndakatuka ati vakaramba vakapedzera vachinja futi vakati ndakavatuka pamaini pane nchiudza shamwari yacho ndakati afuti shamwari yacho chisedzedese iwe ipupuro ndakatuka vakaramba futi tinoona mazuva ano munguva yatikurarama vakadzi vazhinji vari kuita gombomba panze uye varume vari kuita gombomba panze vanhu vane nhau dzekufamba kuita chikaranga hamunambozamawo kufamba here munge muchiita chikaranga muchigadzisawo musha wenyu inini handina semunhu achangotanga kupinda mumarriage ndisati nambofamba zvangu asi mimi mudzimai wenyu muchiri kumuda here kana kuti maybe mukazonzi magadziriswa mungazonge muchienderera mberi here muchigarawo nemudzimai wenyu nesituation iripo iyi
nonditora kundibata zvirozi nadzacho dzekundipomera dzacho dzakawanda dzekuti ndada kumbaya nebanga upedza uramba 1 2 aita kuti adotora zvipfeko zvake kuti ndimugadzire 3 aita kuti akadzoka kumusha kwedu anomwa mushonga anozvisungirira saka ugone kuchirama nemunhu akadai. Pasi tichitora hasha tichisendeka parutivi, tichitora nyaya dzese tichisendeka parutivi, tichiisa moyo apa tinoziva kuti munhu kana achida anotoda nemwoyo, anopinda nemwoyo kana anonyura nemwoyo. Mudzimai wenyu mimi munodonzwa mune nguva here mutombonzwa kuti mudzimai wangu asi ndinomuda izvi nezvakando zvakakunganisira. Ine kumashure kwese uku nyaya ichitaurika ndanga ndikamuti zvese zviitiregerera ndingazvipera shuya tigare but hapana chakagona chigadzirisika. Nhau yanga ichinyanya kubata pakati pangu naini ndiri vaviri ngati nhau yemari. Ndakaenda kuna atezva wangu ndakavati atezva zvemari ngati ngazvipere chindipe mhuri yangu ndinge ndichirarama nayo. Hapana chakafamba. Ndakatuma Sadombo akati angauye tikurukure nhau yedu. Sadombo ngauye tinyorane list remari kuti auye 600. Sadombo akauya vakana kumugamuchira. Zvese izvozvo ndozvandaisangana nazvo.